Congratulations makorokoto aMhlophe, Zimbabwe yazviita zvekare. Unoziva kuti vanhu vakawanda vaita basa rekuti Zimbabwe nyika yakasarira, Zimbabwe yakadai so, but this time around vanhu vakoshaya kuti, ah, so Zimbabwe shuwa shuwa ndo yaonekwa iri munhingirikini line up, zvinhu zvakadai so. Izvi zvinhu zvinofadza, ende zvinhu zvekuti ona nyika yese yanga ingonzi nezuro ndizuro yanzi iri munhingirikini top 10 the worst governed country. Vamwe vakati ine high inflation rate, vamwe vakati Zimbabwe yakazodai dai dai, yaingobuda pakadhakwa pega pega, yakazodai, yakadai, ikabuda palist renyika dzine masanction. Vamwe vakamboti ndo nyika inobhohwa, isingaite kuinvesta. But this time around tingoti congratulations, makorokota Mhlophe, yabudawo muworld data, yakapinda irimo mutop 15 imomo. Zimbabwe World Data has been ranked number 15 in top 50 countries of the largest varume vane vari mutop imomo. Zvinhu zvinongofadza, zvinhu zvinofadza. Ende vanhu vakaita sana Levels, vanhu vekuti vaimirira nyika vachiningirina iko zvino zvitarisa paenda nyika. Vanhu vakamboti, a ah, Levels zvori kuita zvakadhakwa, but this time tarisaoni vanhu vakawanda vari kufara, nyika iri kupemberera iko zvinezvi kuti varume veZimbabwe varimo mutop 15 yevarume.